are new to this channel, please subscribe, press the notification bell so that you cannot miss our next video. Kune ava kato subscribe kudhara tokutende neri tsigiriro munotipa murambe muchingoti tsigira ndimunotipa simba nemanyukunyuka kutirambe tichienda mberi tichingokutsvagira nyaya dzakasiyana siyana apo pama social media platforms akasiyana siyana pangave paFacebook, Instagram, paTwitter kana nepa WhatsApp pese patoita ngodzwanira tinoita kuti tikuigire muone pamuchavaraidzika henyu muchitandara pane ino channel. Nyaya yandinayo nhasi ndeye murandakadzi anogara kumabvuku uyo ari kunzi akasunungukira mwana wake mumugodhi. Mushure mekunge arwadziwa kwenguva yakati rebei vachibva vamboedza kunotsvaga rubatsiro kumakiriniki nekuzvipatara zvinove zvinhu zvavasina kukwanisa nge vachiona kudi kubatsirwa panguva iyoyo vachibva vazodzokera kumba. Handinyatsozi hangu chikonzero chavakazodzosirwa kumba kana tichi nguva yachenge sati inyatsokwana kana chicha ichi chiitika handizivi, but vakazowanikwa vachidzokera kumba. Vadzokera kumba kudaro akazo pedza usiku yesachidi achidzimbikana nepamiri yapo paida kusununguka. Saka zvadaro zviri kunzi akazofunga kuti regai ndibude panze ndimbofamba famba zvangu. Saka pakufamba famba pahanzi iye achitaura kuti hanzi ndakazogara pamusoro pemugodhi semunhu akanga amulebha akanga akushanyarika shanyarika hanzi ndakangoti regai nditi zvonyongo mbichana. Saka pakuzvonyongoka pepe akabva abanha chiridhiri pamugodhi achibva angoerekana ita se avira mukati memugodhi muya muya. Saka azovira mukati memugodhi umu akanga mune mvura yakati wandei ari kuti hanzi pandakasvikodonhera mvura yakatosvika muhuro zvokuti akazotongoshinga kudi kutobatirira kumadziro kuti asanyure. Saka zvadaro peini yakabva yatonyanya kuwedzera achibva asununguka mwana ari mugodhi muya. Saka asununguka mwana uya uya akazoita wekutosumudza mudenga kuti mwana asazonyura sezvo iye anga akamira mukati memvura. Saka akatozoita zvekutosumudza mwana mudenga kuti mwana asazonyura. Saka asumudza mwana mudenga kudaro zvinonzi kunenge kwenkwauda unoita kakunochera kuma 3 past 3 to 4 iko past 4. Saka akazotanga kuchishedzera manje zita rae pamba pani pemuridzi wemba inga ine mugodhi uyaya achikumbira chirubatsiro akabva atanga kushedzera achishedzera. Saka zvinonzi mai vepamba vakatanga kuzvinzwira kure kure kuhope vachitange vari kurota. Saka ndopa wakati kune mwana uye nga akugadzira kuti aende kubasa kuda zvinotange pane munhu ari kudi ari kundishedza panze apo. Zvanzi mwana uya akati ah mai musateerere zvevanhu kuseni kuno anogona kunge ari muroi ari kuita sei ari kushedzera. Hanzi namai vaibva ndangoti ah rega ndiende panze ndinoona kuti chii chiri kuitika. Hanzi ndokutobuda panze ndoende padhuze nemugodhi pate nezambia. Kuzambia izambia rani? Hanzi takutobvunzana paya kuti izambia rani. Hanzi hatina kuzivikanwa kuti izambia rani. Kwakuzochitonotasa pamugodhi wane mugodhi wakavhurika hanzi kunodongora kudai kuti ah mutori nemunhu ari mumugodhi. Asi munhu uyaya akabata mwana akasumudza mwana mudenga kodhi yemwana ichakatobatira pana maine nemwana. Hanzi ndokuzochitanga kushedzera kwakutuma mwana wauyaya yainge ari kuprepare kuti aende kubasa kuti ah uyu muroora wamainhingi mhanya pana mainhingi apo munoita sei munovaudza kuti muroora wenyu avira mumugodhi. Saka uku kumbowo manje amwene vengu asara vavo riri bishi kudai kutsvaga muroora uya uya. Hanzi takafamba kwese tikaenda kupi tikambotasa manext do tikatenderera kudi sezvo kwangu chakati svibei. Hanzi taitorashandisa matochi tichitocha tocha everywhere tichitsvaga kuti munhu uyaita sei aendepi. Hanzi tigomushaya kufonera vakasiyana siyana. Hanzi pane mumwe mwana wauyere mupurisa akazi ngavaudza kuti dai maitoita zvekuenda kumapurisa munovaudza kuti chii ndozvaitika. Hanzi saka vengu vaitomugadzirira kuti vachienda kumapurisa ndopakwazoona chii mwana wepanext uya akumhanya kuzoudza kuti muroro unyavira mumugodhi. Hanzi saka vanhu ndopakwazochitanga kumhanya mhanya paya kuzonobatsira. Vabatsira kudaro kwakuzotonotenga reza nyowani kwakuzoto vanhu kupinda mugodhi kwakuzotonocheka kuvhu remwana kuti zviseparata mai nemwana kwakutozoburitsa mwana uya kwakumuputira putira kwakumusa mugaba remugodhi kwakumuburitsa mugodhi muya muya kwakuzochisungirawo tambo kuna mai acho. Mai vaiti hanzi ndenge ndatopera simba ndienda neta. Unongoziva munhu kana wamulebha unenge washanda zvakanyanya. Hanzi saka ndienda neta. Saka pavakambotanga kupinda vachida kuti vaedze kuda kuti vabude hanzi kuti ndidai hanzi ndatadza. Hanzi vakazototora dhaga remugodhi iya ndopavakazodya ndofunga unyoro nedhaga riya ndozvakazotombwa patwi energy tokuti vakwanisa kuzotopusha mwana kuti abude mudumbu. Hanzi vazosungirwa tambo muchiuno kudaro ndopavakazoasistwa nasamwani kubva vazoburiswa chimugodhi vachibva vazongoendeswa kukiriniki iri kumbare. Vaendeswa kukiriniki kumbare ndopo vakazoendeswa gadziraswa mastitch and everything vachibva vanzi chiendai kupi kuparenyatwa
munoongororwa kunzi hapana here pamakuvara pakaitwa sezvo maita zvekutovira mugodhi anzi plus nekupera simba nekuperezeka ndofunga kubva pavakangobuda mugodhi hana chavakazombodya nekuperezeka kungovaita ikoko vachibva vaita sei vachibva vazoiswa panyika vachibva ongororwa kanoita 2-3 days vachibva vabuda aonekwawo kuti hapana pavakadi pavakakuvara saka inyaya iyi yandipa kuti ndinzwe kuda kutenda mwari zvakanyanyisa nekuti it's more like a miracle how can someone donera mugodhi hana paakakuvara hana kudi kubarira mwana mumvura kukwanisa kusurvivha all through this ordeal ha zvinhu zvakangomarara saka ndine odi Japanese.